have a car. Oh. You have a... Hello? Hello? Yes? Hello? Yes? Sis Melly. Are you aware that you are on live? Andisikunzwa? Muri kuziva here kuti muri live? Ndikufona ndiri kuLondon. I think ndakakutendera text nezuro. Ndati muri kuziva here kuti muri kuziva here kuti muri live? Oh no, sorry. You need you okay. Yes. You can call later. Yes, okay, thanks. The Bluetooth device is ready to pair. Right. I hope to try the right one. Kuda kutry kuti ndiconnecte ngekere Wi-Fi apa so that The Bluetooth device is connected successfully. right. Tadzoka guys. Right. Let's wait for our caller. Afone back. Let's hope kuti network iko zvinezvi haisi kuzotitamba rafu. Let's hope so because ndatoitenga ndaisa zvekusa I don't know. Try. So our topic of the day is tine vakadzi vakawanda vakaroorwa varimo mukati memarriage anditika vakadzi vakawanda vakaroorwa mukati memarriages but vasina kukwanisa kuita vana, so they are going through a rough patch nehama dzinenge dzichitaura zvakawanda dzinopa pressure as if anenge achinzi ndanononga mumugodhi kana ndanotenga kana kuti it doesn't make sense. Hama dzacho dziri kutaurwa zvikanzi hama tisu handinesiwo tine hama dzeduwo zvinogona kuitika kwauri, zvinogona kuitika kwandiri, zvinogona kuitika kuna anybody mangwana. Tinobata sei masituations akafanana neaya? How do we try to be to solve it zvisina kuti umwe munhu anofila kuti I don't qualify and kola angachitaura ari kuti even kumagatherings ekuimba kwavo kana akaenda kumagatherings vamwe vese vanenge vakati nevana vavo mukona iye anenge akamira ari oga handiti maona zvokuti hapana nomira naye kunenge uchitaurwa chibhende about iye about situation yake because ndo zvaari ari musituation yakadaro. Saka oregere kuenda kumagatherings guys, tingabatsira sei kola anditi maona tingamubatsira sei? Kazhinji ndo zvinenge zvichiitika. Ivava vacho vana mai nini, vana mai guruma vanenge akaroorwa imomo vanenge vachimira kuti vanenge vachitomupa nemanikname, vamwe vanotopuwa manikname vogopuwa majokes ugoitwa joke ugopedzwa handiti maona. But pana Mwari here apa pakati apo kuti ko vana vacho vanenge vari kuvhairirwa navo namai guru namai nini ava vachivhairira umoyo asina mangwana. Munozivawo here mwana wako kuti mangwana inofuma yakadii? Unozviziva here kuti zvinofuma zvakadii? Zvakazouya kwako zvinonaka here kana kuti zvinonaka zviri kwatsuro handitika achinyenga gudo musi wanenge onyengwa weiye nagudo oti aiwa kwangu kunogwadza kana kuti tozvifambisa sei handiti maona. Tichida kuti tinyatsonzwisisa handiti maona kuti nyaya idzi dzinofamba sei. Hanzi hama ndidzo pressure dziri kurehwa idzi namuchemberi. I'm not mirroring Bob comment. Let me see this comment. Okay.
hanzi patori nemachembere anotyika pako pano vanobatsira problem solved kana vachida kubatsirwa. Yes, handiona I know kuti machembere aripo, ndosaka ndakuti ndakutegai vakati wandei machembere muri panapa. I've tagged machembere akati wandei muri pano because obviously mna nenga try chirungu chese zvinenge zvaramba. Handiona ndosaka ndadedza machembere akati wandei kuti tinzwe kuti dambudziko rinenge richi. How best can you help a fellow sister kuti ave mukusekwa umu, ave mukushorwa umu, ave mukuitwa chiseko chenyika. Handichimona kwaakaroorwa kana umwe anotoitwa nemurume wachoko. So especially guys, mirani kutaurire kune mwana aitaura naye nezuro achiti zvino iye akawana wake murume, handitika akawana wake murume aine mwana wake, hanzi ndinopinda bhisi akada kutanga kuvhaira, akada kutanga kutaura zvanda, akatanga kudii. Handimaona saka zvinenge zvakuda kuchinetsa. Hanzi achivhaira kudaro asine mwana iye haatombochengeti, haana kana chanotomboitira kana mwana iye, but mashoko anenge achingoburitsa achingotaura kuda kungoheta ushu. Handiti kwai ndomuti ngatisiyane anenge achiramba hadi. Handiti mazviona. Saka ipunishment here chinenge chichiitika apa. Toda kunyatsonzwisisa kuti zvinenge zvichifamba sei. We want to understand, we want to know kuti chinenge chichiitika. Is it a punishment inenge kupiwa mukadzi? Vakadzi, why are we the ones always to be punished? Handitika even if dambudziko riri remurume, mukadzi unowanikwa ari anopiwa mazita ese, unowanikwa ari anotukwa nezvazvo, unowanikwa ari anotopiwa ameno zvinzi. Handitika vanochinzidzo ngomwa idzi. Handiti iro sari kuti ngoma iwedzi rinotuka, iwedzi risingaiti, iwedzi risingangoiti kuti ritaurike pa harisi rakangofanana nokudza munhu kuti uhure. Handiti maona kungoti mukadzi wese ihure. Sei tichifarira hama tichifarira kuudza umwe mukadzi shoko rakadaro, asi isu tiine vana vatinenge tinavo. Ko mangwana iwora ikana wakaitirwa nyasha, ko vana vako mangwana mwana wakafuma mangwana kukuchemera achiti amai ndo zvandiri kusangana nazvo mumba mangu izvi, unozviita sei? Antimaona ndo pane nyaya yacho, because hama mukadzi kola amamunzo ati murume wangu anomira neni, but hama pandi kumagatherings ndotochika kuenda. Handika so kola, if you are there, can you please call again? Can you please call again? Upedzise nyaya yako tizovhurirawo vamwe vakwanise kufona. Handitika ndozvati tichida kuti tidzidzisane panapa. Tiri madzimai akawanda, tiri madzibaba akawanda, mangwana zvinoitika kumba kwako. Handitika usati wamhanya kutumidza mwana umwe munhu zita, usati watanga kumuvhairira, usati watanga kumushaudha, usati watanga kumutsvinyira, usati watanga kumufunga kuti iwe papenga. Handika chimbokonsidhawo kama mafeelings aya. Waenda here kumadokta ukanzove sure kuti 100% ndiye chodai angave iye. Wambozvibvunza wewe, wambogara paseri ukabvunza kuti aiwa kabati uyu munhu wenyama achisikwawo. Handimanzwa kola dhanzi ndakaudzwa ndakatobvisa dzimimba dzakawanda ofuchi handina kubvisa dzimimba. Mamunzwa nditi achita ndakatodzwa kuti ndakabvisa dzimimba dzakawanda ofuchi handina mimba yandakabvisa. Aivepo achibvisa mimba DNA wehama? Hapana. Handichimaona. Saka zvinhu zvakadai so izvi tozvibatsira sei? Inyaya inorwadza. It's a very sensitive issue. Inyaya inorwadza. Handichimaona. But anyway, tinotidzidzisane, kune vanoda kudzidza vanodzidza. Chinondishamisa ndechekudai so dei tanga tiri kuita makuhwa izvozvi pano vedweka. Dei izvozvi tiri ku 2000 tichitaura makuhwa kudai kuti nhasi ndauya neguhwa raEdith Chibhamu. Dei tiri ku 2000 pano. Dei ndauya neguhwa raRuramai Mashi. Dei ndauya neguhwa rasomebody else zvitiri ku 2000. Handitika guhwa racho tinoritaura, nyaya dzitodzitaura. We don't even know these people atinei navo, ati avachizamba kwavo, vazamba kuti tongotaura ropfuura. But tadzidzei pazviri. Chatinodzidza mazviri chi? Hapana. Zvinhu zvatinogona kusangana nazvo real life ichi zatinosangana kati mupenyu wedu. Unoona vachiza zvinotsvaga kuti kune makuhwa kuti ari kutukwa munhu ndekupi, kutukwana ndekupi, utende kunesa malavhi nemari achitukai munhu, famba kurura hembe idai, you know, those kind of things. MaZimbabweans, I don't know. Food for thought. Umwe nomwe ngaite zvinomiti kwangu. Amen. Gaititrai kubata futi kola vachitiona kuti vanga vachiti vakuda kushandisa phone straight because ningirikiri iri kunetsa. Vati wifi yavo iri kunetsa. Let me try and call back tinzwe. Muza chimwe chinhu wani mukaona munhu akuuya kuzondera kuzochemera pane vamwe, guys, she is going through a lot. Mukaona munhu akuuya kuti rega inditaure nyaya yangu ndite pour out my heart, ndio munhu kuti anogona kuita heart attack kana achifamba obva adona nekuti anenge asina kuudza. Ngatimutorei serious. Handitika ngatimutorei serious
because anenge asitorina hapana munhu waanoziva pese apa tiri 250 right now. She does not know anybody, but angofunga kuti let me just go and share my story. Maybe even if tisingakwanisi timupe mwana wacho isusu panapa animona, but she will feel better just kungoti anesu ataura nesu pano anditika anogona kungofilawo better. Anditi muri kuona zviripo. You see what is there. Okay, let me try and call a name when ngirikire name phone. Let me try and call a name phone. Can you phone direct? Because I'm going to get into the airtime. Let me teach you. All right. 761. Kazhinji nyaya dzakadai so munhu anenge akutoningirira, anenge akutodhigaudira foni yake, because kazhinji kacho inyaya dziri very emotional kwavari kuti achada tobata foni ka pamwe anenge akutochema so kana muchinyaso zviziva. Handiti maona umwe anenge akutochema so. Takamirira ka sister. Ndikuzama kufona number yaya isikupinda ndofona ipapa. Alright, fona ipapa Alright. Sharp. Right. Iri kurambira pinda. Ndofunga network iri kunetsa. Munhu isari pamba saka network yakawandirwa kudai hakuna ari kumabasa. Network inenge yakawandirwa kudai. Saka ndezvo kungotodaro network zvidzo kuno kuAfrica idzi. Amen. Rega itinzwe. Yes, I know it is Ramai Mashi. You can understand that, maybe. I can understand that, but how about the rest of the people? How about the rest of your family? Understand that. That's where the problem is. Understand that kuti it's out of your hands. It's not you. Kona de machifona kakola tamirira. Kwenda futi kola. Answering service for network inenge yake. Caller, can you please call? Takamirira caller, takamirira number yenyu haichapinda. I'm trying to call you back. Zvona pane ziyama wandinenge ramufonera. The answering service. Haichapindi. Unoona panenge pane hama 1 inenge yatopinda yatofona ikati ndakunzwa voice ndiwe yatothreatena munhu so. This is the answer. Right. Tichimirira alright kuti caller wacho. Alright. Caller, hello. Kwidzai volume yenyu tichimirira hedu muridzi weshore gachi ndofunga munhu mafona ndimi wedzerai volume pafoni yenyu. Papangu, okay. Hello? Yes, takukunzwai makadi zvenyu. Mushe makati Sis Melly. Tiri right. Ndaichida kutaurira ivo wangu inini what I went through. Okay.
nenyaya yembereko iyoyi taura chokwadi it's not easy and hama dzemurume hadzimbonzwisisi handifunga kuti pane umwe munhu akuzise kunze kwako ari kuenda through zvinenge zvichiitika inini munhu waiona kuti atori under pressure kubva kumhuri yake kuti matove negoreko chii chiri kumboitika vanhu tema anobva kubuda nyaya dzekuti pamwe uri kuroyiwa pamwe pane chawakakanganisa mhuri yedu something wrong nekumhuri kwenyu zvakawanda zvinobva isusu pavanatema hatikurumidze kufunga kuti regai timbononzwa kumadoctors kuti chii chiri kuitika and I know kuti inini nemurume wangu takasiyana hedu asi taidanana zveshuwa wandakadana naye badiri musikana wedzrai volume muri kuita volume yenyu iri kuita ichikwira ichidzika can you stand pari stable pekuti vanhu vanonyatsonzwa okay makundinzwa manje ya takukunzwa ndanchiti ti vanhu vaidanana zveshuwa asi nhau iyoyo yekuti mbereko panga pasina munhu handizivi kuti kana maybe wanga munhu wake here kana kuti chii asi munhu akangochinja from nowhere kusvika pakuti atove munhu wandisingatombozivi anything chawataza inotopinda nyaya iyoyo yekuti hauzvari wakazodai ukazodai and pane kuti amire newe inawakauti hava runoti chida munhu wako munofanirwa kumira zvakadai kana kuti maybe kune kwangaende ave nemunhu anomupawo inonzi counseling zvinhu zvamunenge muchienda zvese zvinongoiswa paiwewe mukadzi ini ndakasvika pakusiya vayangu ndichida zveshuwa and time yandakasiya aidiscover kuti munhu anga atori nemwana kudhara mukati memarriage yedu akatobuda akatoenda akandotsvaga umwe mukadzi vama dzemurume vachiziva zvese izvozvo vachiuya kuzondishanyira because mukadzi waona aigara padhuze nesu votoenda mwana vatori vanhu vari takati macelebration asi vouya vodzoka mupamangu vozodya sadza randavabikira inini zvinorwadza Sis Melly. Alright, iwowe nemurume wako manga magara makore mangani musina mwana? Takasvitsa almost 6 years. Okay, iye anga anaye here kana ukumbopomerwawo zvake kunze uko? Dzimwe nguva mbuya imbobata ikabata zvozoti kwenda madhokta taisaenda kumadhokta taingomhanya ndomboendawo kunomunamatirwa kumapostori ndombomhanya zvonzi ukamboedza mudzi uyu ukambodai robva ndaibhozamawo kumwa and zveshuwa zvaimbobetsera sandinzotoona mbuya tobata but zvese zvaingoita izvozvo ndiri ndichitozvikwadza kusvikira time yekuti nhumbu yakabata mwana akabatira mumatubes imomo uchingobhidhana chiti aiwa chingotoga mushonga kuti nhumbu iyoyo inyatsobatira kusvikira machubu mayomune mwana imomo ndobva aratuka and that was that kuzove ndakuhospital manje wakutaura zvikanzi chances dzako dzekuti uchiita nhumbu hakuchisina hazvitomboiti unenge wakutoendawo kumadoctors maybe uchiita na IVF nezvinhu zvakadaro ndo zvandakaudzwa ende zvadaro iye paakazvidzwa aiwa akageza maoko akati shamwari inondikati shuwa chisarawo zvakanaka papese zvakandirwadza ndezvekuti ndaenda ndakazodiscover kuti komunhu anga achitozvitirawo twake pasaidi atiweoneka mwana kake zvakazodai zvakazodai saka ukuti iye anga ine mwana kumaraini kwenyu kokoko mati uri kuti iye anga atoita mwana pamaraini penyu ipapapo iwe usingazviziye ndasingazviziye ngoti munhu wane stress dzake anongoenda sometimes haazofima nerudo kamangwana izvo munhu atove neimwe imba utolojera umwe mukadzi
zviri kutomutsvaira saka iwoni achikutarisa unenge uchitomusembura nyange uchakataura kuti dai tazama kuseva mari taita chakati nechakati tigadzire imba yedu munhu anga asingachabatiki zvinei hazvo ndakasiyana naye ndikagara makore nemakore ndakuzvishandirawo ndega tobva kusimuka kuenda kumadoctors kuti ndinyatsoexplainira kuti chii chiri kuitika and then a few years later ndakazororwa pandakaroorwa umwe wangu ndikamutaura kuti ndaitoramba kuti aiwa handidi zvekurorwa ini kuti chii chaizvozvo kuti ko ndikazosvika pekuti munhu akati ndoda kuvaaiwa ndaitotya ndaitoprefera kuti kana ndichinyengwa nemunhu ndototi munhu ane atori nemhuri dzake zvekuti mangwana handinetsi kuti ndinoda mwana asi kana kamuexplainera tikamhanya kumadokta nhasi tinavo vana vedu tumumba saka murume wakazosangana naye paukamutsanangurira akanzwisisa akanzwisisa okay saka kubva panguva yamakarorana iye aita kuti nendisingadi aidi halo sei network okay ndaona guest yekutanga yanga yadzoka yanga ichifona network network yacho yakawandirwa iyi kuda masikati kuda inoda usiku ameni abva adona right igaiti try kubata kona ngachitry kufona zvakaro yatinzwa this is heartbreaking guys Sis Melly ndiri kuzama kufona yangu haisi kupinda through dzevamwe dziri kupinda iyi yega ndeisiri kupinda sure ndiri kuzama kutofona iri kutoti call can't connect ndakatomira pamwe mungatoseka ipapa pandakatomira alright taurai ndakufonera ichibva itangotaura ipapa iairtime handotongoshandisa but chitongoti igwigwigwi alright ndozokutumira airtime yacho alright okay saka like I was saying kuti kumagatherings kwaunoenda and zvinhu zvinongotaurwa mazita unenge uchingopiwa zvinogumisira zvakurwadza mumwoyo and zvinhu zvinoitika sometimes you think kuti you are over it and then pongoitika something it's like inini handiendi kumababy shower sometimes handiendi kumababy shower because zvinongowinzawo zvimwe zvinhu in me kuti saka inini ndini ndakaita sei I've tried kuti ndiende kuma for my counseling and ndinombova right for a while and then sometimes zvinongotriggerwo futi saka zvinhu zvacho zvakaoma okay so iwewe relationship yako nemurume wako yakamira sei relationship nemurume wangu iri right because ane vana iye previously and ari very supportive zvake because anogara achinditaura kuti kusava nevana it doesn't make you less of a woman true you are a woman to me you are a woman to my own kids you are a mother actually to my own kids and at the end of the day this shouldn't give you zviya zvokuti you are less of a woman but iwewe munhu as mukadzi because I think every girl's dream ndeyekuti one day unochata wova nevana it's something that everybody I think most women it happens and ndinoshandawo community munomu and you tend to see vamwe vakadzi vanorasa vana vanoita sei and then you think kuti konai Mwari koinini dai makangondipa hangu stop crying Kola stop crying Kola because unozama zvese
and you feel there's just that void yekuti something is missing. Ameno takambozama ma-adoptions, but ma-red tape acho akawanda. Vamwe vakambondi-advisawo kuti ndiende privately. Ndakambozama ndikatorawo mwana weumwe relative yangu kuti ndimukurise. As time went on, akatora mwana wake wozonzwa zvinhu zvokuti kana uchida mwana zvara wako takutukana, zvinhu zvakadaro. Saka, yeah, it's been a whirlwind. Yeah, it's been hard. Kola, for how long have you been in this kind of a situation? How old have you been married? I've been married this year. It's going to go on for 18 years. Sure. Together, but we've been married for 15. Okay. Yeah. Okay. Previously, you said kuti hamaka namkanda magatherings, they tell you kuti anze wakabvisa numbu and stuff like that. Have you ever had any abortion? You uchiri mskana? No, Sis Melly, I have never, because ndaiva nema problems womb at that time. Saka ma bleedings angu zvaimboitika, woenda kunana Dr. Magaini vachitraya kuona problem yacho. Saka that bleeding, vanhu they end up making their own assumptions kuti munhu akapudaro, because when I think they are not educated nema conditions evakadzi. Saka it becomes kuti kana munhu akangoona heavy bleeding zvonzi munhu abvisa numbu. I think that's where it comes from. Because I have never felt pregnant in my life. I have never, anditombozivi kuti zvinoita sei kana kuti kudai, but zvinozongorwadza because vanenge vachitaura, and obviously nyaya kana yakusvika kwauri inosvika yaitwawo nemaside. Yeah. So how is the relationship between you and Ivana's husband? Do they treat you like a mother, or vanotomboto they at some point you're not our video and things like that, because we have cases like that as well. Makola zarukufona kawanda, but anyway guys, I'm not gonna answer these calls. Teacher badaira later. Makawanda narukufona. Vana andina problem now, but obviously there's always anamai vevana. That's where the problem comes. Because I've got a good relationship nevana ava, because ndakapinda relationship nehusband yangu vana vachiri vadiki. Saka vana vakatondijaira, and obviously newe kana uchiuya relationship mwako akuudzawo kuti ndine vana, you obviously treat them as your own. And then here comes my devana or to my relatives, because I've got one relative akatondiudza kuti unovaita kunge vana vako ivava. At the end of the day hauzi mai vavo, vachaenda kuna mai vavo chete. You know what I'm saying? Saka problem nevana, I don't have a problem, but kuma sides uku ndiko kunenge kuchingobuda tunyaya namai vachiti itawo vana vako ava vana vangu, but at least vakurawo iye zvino to understand and make their own decisions. Saka right now vakura, I don't have problems with them. Yeah, because sometimes there are cases whereby, like the other idolatrani zero kuti ainduzati at first she did not have any problem. Pandakaisa patakataura nyaya kuti let's have this show she was saying, she spoke to me, Nasi. She was saying, when these kids, they did not have a problem with her at first, but whenever, I think, Pakarasi and Mai Ava and Baba Ava, Panga Pakaita has to break up. Until you understand. So now this lady, Aninga Aku feeder these kids negative information about uyaripo, simply because vana vaya vanotouya kumba kwake vaine attitude vanenge vakaudzwa nani namai vavo. So it's kind of hard for her, even if relationship yave naye kudhara kuti atraye kuti asviridze mudhuze ka anotadza, because vana vaya vakatoudzwa zvinhu zvavasina kuona nemeso avo zvekunzwa mai vachitaura, but kuti vana vaya vafunge kuti is this true kana kuti kunyepa handiona. So anopesera kungoti reka ndingo exclude ndimire mukona handitoona, because the ex-wife is making it difficult, and anenge achifamba achitaura a lot of things, handitika
Hence, these kids knows deep inside their heart kuti this woman aripo she's not evil at all. She is not. Their mother is the problem, but because their mother is their mother, they don't want to accept kuti the mother is the problem, right? Vanongo zvavabva nazvo uko zvendo vanongoya nazvo zvokuda kutoya neattitude yekuti inini ndozodai. So she told me she ended up akuzviisa muchikona and things like that. Akubvisa akungozvidaro akungodi because kana vachinge varipo because hapana kunyatsomira mushe. That's why I was trying to ask you all these questions. Yeah, and at the end of the day, I must actually thank my husband because when they were now at a understanding age, this is now the woman who is in my life. If you don't come here and respect, you would rather stay from that time when my husband spoke shift. And also, I think nekukura kwevana because vaskana vanenge vachi understand our life as it goes, as it goes. Saka right, I say zvaita nani. But inini Sis Melly zvadenge chingoda kukumbirawo kuti especially women anatete anana like my in-laws. Let's talk about my in-laws side. Let's try and support my sisters-in-laws when it comes to my situations. Because if I didn't have the sisters-in-laws that I had, I think I would have even sabotaged my own marriage because of how I was feeling at some certain point. Saka that also support you've got some other people who are understanding. Because it's not easy. It's not easy. And also the other thing I think that he helped you is I would like to say I want to applaud your husband, for sitting down, for taking his position as a man. Akamira sababa kuti if you don't want to respect this lady that I am with right now, then you rather go garai kumba kwenyu musauye pano and they were left with no choice except pano where they have to respect you at some point because pamwe izvo zvingade uritori pamahwani ekuti he cannot be man enough anenge angoriwo chirume chechekungoti ndeye kwako hachafungiri chi kusaidi kwako wacho wanoti mukadzi wake iye wanorara naye every day kuti iwe wacho unotoziva secret yake kuti nhasi adyei nhasi apfekei nhasi afamba sei akarwara ndiwo unotopepa akuda kungoita zve 2 minutes those kind of things saka zvinoti we have to talk about it because it's happening so thank you very much Kola because at least murume wako he's a man, he was man enough kuti amire panzvimbo ati no inini this is it and it because we know kuti especially kana paina nana ex mother my ex wife nenga aripa kana my ex partners they can try and make your life a living hell. They can try and use vana ivavo to get to you. Oh yes, it happened. That's why I guess you are very right. At least he put his foot down because it would have been a tough road and we could have ended our relationship just because of Jakadaro. Thank you very much for the show and keep everything. And before you go, Kola, I have people in the comment section who are saying they want to help you, but in the Vechivan, I don't know. We can help you if you want. I don't know, but they are saying that. Yeah, I'm open, but ndikakudza kuti ndakambotrya zvinhu zvakawanda saka maybe I might just give it one shot depending kuti tinenge tichitaura tichinzwanana say am I comfortable with that. I am open to some help. Okay, all right. I'll hook you up now and then Motaurana. I don't think there is no harm in just trying. After all, they just want to help you and free of charge. It's not like badare mari or what. No, it's a free of charge. So there is no harm in you trying to know what is really going on and ungono chitukwitika. Okay, my time, Sis Melly. All right, thank you very much, God. Thank you. All right.
There goes our caller, guys. We heard your story, guys. It's heartbreaking. This is what she's meeting. Every day, guys. Pakadon's family gathering. Family gathering. Right. We have people who have been calling on this phone. Let me just call them back. Right. Hello, caller. What do you say? I'm fine. You're speaking to Prophetess Primrose. We've spoken before. Okay. And I was just following your broadcast. Oh, you are you Primrose. You are live. Yes. I'm Prophetess Primrose. Okay. And I was just following your broadcast. Yes, I'm saying you are live right now. You are on live right now. Yes. Okay. So what it is, I know there are many viewers that are watching right now, maybe that are in that situation whereby they've not been able to have children, they've had infertility issues. Those that are saying that they're needing help, you can always contact me, because we've had cases on whereby people have had issues on where they'll always miscarry. They are always miscarrying. But then by the grace of God, there's many that have testified after prayers and following a prophetic direction, and they've managed to give birth. They are now, even as I'm speaking, there's one that all the time she'll carry. When she gets maybe about 20 weeks, she'll lose the baby. They say that there was an issue, with the pelvic, whatever. So she was not able to carry the baby full term. But by the grace of God, now that child is turning about 1 year old. Sometimes that thing on whereby somebody you can get married, but then there are some people that their wombs have been tied. Their wombs have been tied. And that thing needs to be broken. That's the reason why you find that some people they'll say, yes, you can get married, but they'll tie your womb and say you'll never have a child in that marriage. So those are the kind of things that we deal with, on whereby, okay, yes, we recommend you go to the doctors, let the doctors say what the issue is. You come, we pray with you, and we'll see what God can do, because there's so many women that we've dealt with, and they've come back with testimony. Right now, they're carrying their children. So those that are willing. Okay, so you are Prophet Primrose, right? You deal with this like biblically. Yes, the biblical side of things, and with that, we also encourage that, yes, go to the doctors. You go to the doctors, come and tell us what the doctors are saying, because sometimes some women will say that they've gone to the doctors, they say everything is fine, but still yet they're not able to conceive. Or maybe they conceive, but they're always miscarrying. They're always having a miscarriage. That is a demonic thing that is going on there. Some people, maybe they might not believe, but it's a demonic thing. It's not normal, because a woman, speaking biblically, women were made that we should be able to conceive. That's how the world multiplies. Hallelujah. That's how the world multiplies and stuff like that. So it is not normal. It is not normal. It is not normal. And it is important also that when people are seeking help, they go and seek help in the right places, because we've had issues on whereby some women, because they were not able to conceive, they went and contacted some people, and some people, they would say to this woman, in order for you to actually have a child, you have to sleep with this man, of which, some women falling for that, because what? Because they're vulnerable. They're vulnerable, and they've tried all they could.
They've tried all they could, so all they're needing is help. And many women have fallen victim. They end up sleeping with these men, all in the name of trying to get pregnant. That is why it is very, very important to know where to seek help. It is very, very important. Okay. But for those that are saying that they need that help, they can contact me. They can be able to contact me on this number. We'll see what God can do. Okay, so even though I can see your number is an outside number, so these people can you help them through the phone or what? Let's say, for instance, they are in Africa because they can see you abroad. They can contact me because it is very important. Sometimes, like we pray for people, you need to know also where the root of the problem is coming from. Where is it coming from? Yeah. Where is it originating from? But most of the cases that would come, some because of some case, like some people are cursed. Some people are cursed. Some people, certain curses has been saved in their life. That's the reason why they're struggling. That's the reason why they're going through what they are going through right now. You see? But then we thank God that we've managed to help quite a number of people. Quite a number of people. So especially those that have been gone. So Prophet, are you going to charge these people or you just help them for free? Okay, we don't charge, but then there's what we call like a prophetic direction. With this prophetic direction, we might instruct you that there's certain things that you might need to buy. There's certain things that you might need to buy and do that direction. So we don't charge. We pray with you. If we are saying that you go for a fast for a certain period of time, you do the fasting, and then you follow the prophetic direction that you're given. So there is no charge that comes with it. There is no charge that comes with it at all. Okay. So are you just a prophet or you are a pastor with a church? Maybe some would want to come to you directly or would want to come to your church directly. Do you care to share where you are or where you are found, where your church is located, so that they can actually come to you? All right. Okay. I'm based in Scotland, in Edinburgh. I run a ministry, All Disciples Ministries International. Old Disciples Ministries. Old Disciples Ministries. Old Disciples Ministries in Coventry. Okay, in Coventry. In Scotland. Or Scotland. Edinburgh. Or Scotland. Okay, Scotland. They can always follow me up. I do a lot of live broadcasts. They can always follow up my name on Facebook. If they follow my page, I do a lot of broadcasts there. They can always follow me up. And they can always inbox me. What's the name of your page? What's the name of your page, Prophet? I've got one Facebook page and then one account. So there's one that's Lady Testimony, and then there's one that's Primrose with PRIM, and then space, and then ROSEE. Okay, all right. Primrose Z. Okay, yes. All right. Okay, so guys, yes. If you want to follow the prophet on Facebook, you go to the page that is written Primrose, as in PRIME space No E. PRIM space ROSEE. Okay, PRIM, right, space ROSEE. And she's found on Facebook. Yes. She's saying she does a lot of lives, she does a lot of teachings, she does a lot of prophetic things on Facebook and things like that. She does a lot of preaching. We can just follow her and see what happens there. But for in case you are in this dilemma that we are talking about today, there is no harm. She says she doesn't charge you, but if the prophecy says maybe just go for fasting for 7 days or 20 days or 30 days, you just have to obey the prophecy.
period, but there is no money that is needed. Because we don't want you guys a case whereby tomorrow you start going around saying, no, we were charged money and things, those kind of things. That's why I had to ask for her to be honest. If she's operating, you people, you have to pay, she was going to tell us, no charge mari, and then it will be up to you to go, though she's what charge mari. But from what she has said, she said no payment is needed. You given a certain program to follow this and you do that. Can I buy this and then she'll tell you what to do, right? So yes, I can hear you. Okay. Okay, somebody's asking, can she clarify what she may ask you to buy? It's a question. Well, it varies. It depends on an individual's case. On an individual's case, it varies, to be honest with you. Sometimes some people might need to get like communion wine and stuff like that. So all things like that, and it's all biblically referenced. It's all biblically referenced. There's nothing that is done and it's not biblically referenced. We all know about the communion wine. Might tell you to get that and use it in a certain way. So it varies depending on the root of the issue, because everyone's issue is different. Everyone's issue is different. So it depends what the issue is. That's why is that the reason why when you contact us, we pray for you. We see what God is saying in regards of your issue. Okay. Yeah. No, thank you very much, Prophet Primrose. Okay, thank you. I'll come to your inbox and then I'll try and speak to you so that we can bring people to you. Those that I can try to get in contact, make you in contact with people who wants to see you or to talk to you. Yes. That's absolutely fine, because you've sent some people to me before, like for counseling and stuff like that. I'm there for that as well. So you do counselings as well. All right. Okay. So you're a counselor as well. Yeah, I know a man of God or a woman of God is also a counselor. Yes. Okay. Yes. No. Thank you. I'll save your number and then I'll come to you and then we can talk, so that if anybody wants your number, then I can just refer them to you. Okay, that's fine. God bless you. Bless you, my sister. Right. Oh, wow, God is great. That's for the first time, guys. That's for the first. We have a prophet, a woman of God, a prophet. We can help you. Nema prayers. And we can help you. All right. Hello, caller. Hello. Sis Melly. Don't mention my name. Did you write him what you say, call? Don't mention my name. No, it's fine. I'm not going to mention. That's why I said caller. I'm not going to mention your name. Okay. I want to contribute my 2 cents then. Panyaya muri kutaura. Topic yakanaka sindaiti. Ini sister yangu. Nditone sister yangu. Yakaita almost 4 years. Ari pamurume. Tichiti tikaenda kana kungave chechi dzemaprofeti idzodzi dziona ma 2 minutes. Pamwe pachona remember yakatombobata mimba. Then so murume akakamboita izvozvo kuti murume hapana kupata kuti vanonyepa varume vati ndokumiririra kana chiona mwana. I love you like that, but they are lying. Ipapo murume akambotanga kubuda kutsvaga mwana out there. So panga kubuda sisi yangu ndope yakatanga kuchita stress tingaite benieta stress kudaro. One of my grandmother's friend akambati pane zvimwe zvakina munogona kungotenderera but semunhu wechikadzi zvinoda kumboshaya. Ndiye munhu wandoziva. Amai vavo vakambotaura, I don't want to mention name because munhu akataura nyaya yachona yakaitaura pamhiro. Then akambati kune vanhu kana muchida nhamba dzambuya I can munofana kubhadhara mari. So vanhu vazhinji vakazonge vakubvunza kuti ambuya akati I didn't even say anything because munhu ari kutsvaga mari, tsvaga kwaakaita that woman. Saka vakambaenda ikoko
ini ndaitenge ndiripo then vanongosvika mbuya vaiva vakatotaura vakati watenderera kurunguva yareba chirega ndikushandirewo kuite mwana saka zvinhu zvekuti kazhinji kachina mukadzi vanenge vane majeko akafanana nejeko riya rinonzi rechirumi vamwe vachona vanenge vakatogadzidonza vafaniri kuzvara vana vamwe vachonawo vanenge vane zvibereko zvisina kusimba kutambira vana. So this woman, I don't want to lie to you, Sis Melly, inini maone rangu inini anoziva zvaanoita. So kuvakadzi veveve kuti kune veve vanenge vachiti vatenderera inini ndaneta, at least try to look for another door, you see. Munhu wese womukadzi akangozvarirwa kunzi unobatawo mwana ende kungowo mwana achingochema achingoti amai padhuze pako zvinongofadzawo. Ndakaenda nesisita yangu ikatonoshandirwa ikoko ikateta mwana then nekuda kwokuti angagara almost 4 years akutopinda mu5 years asina mwana. So isusu tisakazodecida kuti nekuti zvinhu izvi zviri kuita zvekushandirwa chirega kumira chingoti ukaita gori mwana umbocha gori mwana right now watoni vana vake 2 vakomana. Very intelligent boy. So kune veve vanenge vachiti inini zvangu ndakaenda kumaprofita zvinhu zvikaramba ndikaenda kupi at least try another door, try to knock another door. Ambuya ava vakambotaurwa nezvavo pamhipo ipapa pandizotaura zvangu kuti nani but vakatombotaurwa vanhu vazivo vakatotinovaziva. As for me, I witness because zvinhu zvandakatoona nemaziso angu kuti wamai vanhu zvavanoita. So kune vevaya vari kutaura kuti nini ndane nguva ndisina kuita mwana kuchechi tinoenda. As for me, I love these prophets, but at the end of the day they are not doing anything. Vanongoti titengei zvakati itei zvakati tipe mari dzakati itei so pane zvimwe zvinhu zvisingade mwari zvisingade kutanga zvanzi mwari chakati zvinongonzi ndonochera mutsine uyu unwe mahebs zvinhu izvi ndo zvinogadziriswa mapirisi atinonwa kana tikarwara nemusoro kana tikaita sei ende ambuya havashopere. These people, some of them havashopere. Vanhu vanotongoziva kuti munhu kana agara nguva yakadai period yakadai anoda kunzwai kana imbobvisa nhumba anoda kunzwai. So I think kune veve vanotaura kuti inini ndaluza hope asi mwana ndiri kumuda. Please guys, try this because hapana murume anogarira kuti anenge achingokudza kuti ngatigare zvako bhebhi wangu zvichaita. Vanobva vaenda nekuseri vonotsvaga vamwe vakadzi vanovazvarira vana. Kana uya mumba, he can try to cry with you. That crocodile tears. Murume wese anongoda kunzi baba nometa akaita sei kana kuti akaita sei. Saka ngatisanyepera nemadzimai hongu. Kune vamwe vaive kutoti handisisina mwana but you need to try. You need to try first usati wazviudza wega kuti nandichazvara zvachose. Try guys. Saka Kola, do you think so Kola, are you saying all these people they haven't tried enough? Vamwe vachona vanenge vatrya Sis Melly, but we try it tichienda kune wrong people. As I'm telling you, saka vanozoziva sei kuti uyu ndiye right person uyu ndiye wrong person? How do they know kuti uyu ndiye right person? Vanozoziva sei? Because remember vachienda kwavakaenda ikoko maybe they were referred by other people vaito vati ukweri uku the best handiona vosvika kuchaitika dhololo and iwe uri kuya uri kuti uku the best. Saka munhu anenge achingotiraya kwese ikoko zvichingodaro. Saka vanozoziva sei kuti apa ndipo chaipo. Hello Kola, aripere Kola kana kuti adona Kola abva adona. Ndanchida kunyatsonzwisa kuti saka vanoziva sei kuti uku ndiko kana kuti uku hakusiriko. Anyway, Kola vati alright. Kola vati quite try harder, try everywhere na Kola. Saka ndanchida kunyatsonzwisisa. Anyway guys, if there's somebody else who wants to call and right, so it's up to you guys. We are not telling you where to go, but we have a prophet, a woman of God here. There is no harm just in trying. You call and
wonamatirwa, and then you follow the instructions of whatever that she'll be telling you, and then you go with it. There's no harm in trying. Anditika kana wo vamwe vari mukatumu nemunanongoita zvinhu zvaanenge achida kungoita. Anditika umwe warimo anochaiwa ndaneta nemaprofeti ndoda kuenda kunani kune vechivanhu varimo mumacomments umu. Anditika munongoenda kune vanhu vemacomments kwacho kuna nechinganga kwacho uko. Kola hello. What is saying? What is Sis Melly? Ndi right kanjani? Wose good. Eh. Sis Melly. Eh. Hello. Takateerera tikunzwa. Nima unongokufarire zvangu ini Sis Melly. Asikola chokwadi. Saka kola watofona kokuti ngondudza tinondifarira hako chete. I have made my day. Thank you very much, Kola. I love you too. I love you too, my sister. Please, love you, love you, love you. Thank you. I don't forget to for the thank you. Bless you. Bless you. Well, that's another Kola. Why not? I'm not going to I like you. No farrive singaite chete andina hangu chimwe kutaura. Nangoti ndingokufonera ndingokupa irudo. Mona ndapuwa mazirudo angu ndagamuchira. Thank you Kola. Thank you. Bless you. Kola. All right, and then we have another caller, another person that was saying, and we should also encourage adoption, guys. There are so many babies who need mothers. Yes, Irene Mujere, as much as adoption, adoption, I think the process is too big. Guys, for somebody to do this adoption thing, and I think people were catching in kuti uzosvika pasije kunzi kwai wasonzi wakupuwa. Plus remember kune chinhu chatataura pekutanga chiya chinonzi hama chiya chinenge chichingototaura kuti hai uyu hasi wepano yakazodai zvikazodai, you know, iye murume wako wacho, iye wacho murume wako wacho iye wanongoshikwai he ndiye murume wako. Imi kuna mumwe varume vane rudo rwefeka ndiri kunyepera mirachidzo nechokwadi vanenge vanoda kushandisa vakadzi kana chinyepa kuti ndiri kunyepa. And pin your number. Number iri pamusoro Clarissa. The number is on top. Clarissa, the number is on top. But let me just give it to you anyway. Kuna mwarume ane rudo rwokunyepa mai mwana rwekufeki anditi waona rwefeki rwefeki rwokuti kana uri murume anenge aine rudo chako chako kune mudzimai wake, you don't go around shortering your wife, you know, and try to make a kuti, you know, shikazodai vatoriko vakatodaro. Anditika right, I'm waiting for your calls guys. There is the number. Takutozviziva variko varume vakadaro varume vanokodzera kupfekedzwa mapitcoat nemabhora nemasketi animaona, because iye ndiye mwarika. He's God. Anditi he's God. Ndiye mwari, he's God. Animaona. Saka variko vatisanyepera nai guys. Situation idzi dzinongosiyana. So I think unamba ndaisa apo 419. But chandinongodida maza chinhu chandofarira chinhu chinonzi mudhara God. Uya anonzi mudhara God ari kumusoro. Anzi true Sis Melly, fake love to use you. Sis Melly, you know my story. Yes, yes, Tracy, I know your story. I would like very much for you to call in. Tracy, ungandifonera were and tell them if you don't mind. But I think you don't mind because you are not in that, you know, fake of a marriage anymore. That fake of a marriage. Antika, can you please and in the hands of a so-called man of God, so-called pastor, man of God, fake love, and it was Taura. So fake love. Now, phone address. There is the number. The number is there. I don't think you can have any problem at all because when wakabuda muchina ye marriage and that was you know and the chungwa kuti avarango verombe rongofamba richirembedza mabhurugwa rango verombe iwe where are you right now uri ikoko anditi wazvona ndozvinoita mwanda ndozvinoita mudhara God ushu andimaona ndozvinoita mudhara God ushu hanzi pin please and pen of giving me it's good experience. Yes my mom, I agree with you. I don't know the number kuti andakapina iri kuonekera kuti haisi kuonekera. Okay, I wish Tracy can call. Tracy, can you please call my sister?
Hansi, that's why we need the culture shift. Adoption should be initiated by both husband and wives with the family support. It works well in Western world. An adopted child is treated as their own. Oh, Matthias, it's easier saying for them when they are on those gatherings, Zema meetings. Pavanenge votaura vachinyeya vachitaura zvisingaenderani kuita kunge vasingafi kuma-western countries uku kuma-african countries uku kune vanhu vari backwards vanozviti vakadzasi vari backwards pafeya. Hanzi we can see the number. Okay, number I wish kamfana kangu kafoneka tresako in the hands of a pastor. Munaenda kumberi kunabatira vamwe achisa maoko pamusoro pevamwe kudai so achibata mike every Sunday achidai iye she was my mfundisi at that time. I wish she can just call right now and tell you what she went through. Muyatsonzwisisa kuti people are now confused. Vana vachazivi kuti vaita sei. Tracy, no, and I can see your message, Tracy. Okay, all right, okay. She can't call because the current husband is at home. Ari mumba, so akwanise kuita phone. But iwe current husband yako haiwishona, Tracy we. Haiwishona, unutara nishona. Haiwishona, ndichi unutara chi American hero. Haiwishona uyu murumo wako uyu. Ndaiona WhatsApp Tracy, ndai saw it, but murumo wako haiwishona zvewe. Murumo wako haiwishona, andu uone kushara nishona pano here. Unokumza kuti kutaura nyaya dzekumba uku kumba kwaikaita dambudziko. Nyaya dzekorona kumushoko. Ndozvanongomudza haushona murume wako iwe. Asi muZimbabwe, asi muAfrican. Asi muAfrican. Unongoti tivati vangu ndiri kutaura navavo. Vantu unengori pafoni. Unongoti ndoti vangu ndiri kutaura navavo. Vari kutoduza update, vari kundipa update yekumusha kuti mvura yakanaya here kwakari chibage wati. Munasinga kushona naimi. Murume ni underground. And so guys, I know a lot of women are going through this, guys. It's just that we share their own stories, you know, because maybe gonna kudzimbira ronda ripa moyo vamwe to the bone marrow zvokuti umwe akatozvidza kuti I don't want to talk about this anymore. Anditi umaona umwe anenge ndidi kutaura nezvazvo zvachose anditi mazviona. So, but I know a lot of women, a lot of people, a lot of women who are going through the same kind of ordeal. And it we tozviziva kuti hauishona maimakano muamerican anotara icho chekunza uku chiamericana amen koko chavanotaurawo hauishona anongomudza kuti izvo tikuita munamati tikunamatira pafoni zvotopera izvo ndichisisi vangu vanotorana kuti kunamata pafoni zvotopera right. Do we have anybody else we have found? Okay. Do we have anybody else to call, guys? Aruda kufona. Do we have anybody else to call? Aruda help. So far, I'll talk to to our guest. Is that a Zimbabwean number? No, it's a South African number, Clarissa. It's a South African number. It's a South African number. And the phone is quita. It quita phone one e phone. Hate a sick. Phone it quita. E phone. It quita. You can monga jungo phone up one. Isai kodika. Murukusa code here. Isai kodika. Kana muri kunze kwa South Africa. Moisa 0027 ka mo visa 0 kutanga 0027 710101707. Muno visa 0 uyu moisa code 0027. Exactly. Oh, verenga comment mai makayanzi ndinayo makanaka yeturi kubatsirwa. Yes now. Zvimwe zvinenge zvichitori zvemumafamily zvokuti mwana anachanenge achitoziva mukadzi anachanenge achitoziva zvakaitwa ari mwana mudiki kana kuti chi asi ngatimbobvunzana imo mubhaibheri hamuna here people who were barren zvachose dzinonzi ngoma dzamwari hadzimwe here hadzimwe here because some of these things if they are biblical. All right, we have another caller calling here. All right, caller, hello.
kunyatsokunzwai but I hope muri kuzvinzwa. Hatiri kukunzwai. Okay. I think kuti varume vane pride yekuti vakaonoti vane dambudziko iroro havadi kuenda kunoita sei kunoti vaone kuti problem iri papi. Inini I give my testimony yahanzvadzi yangu. Muroro wangu akandifonera akati tete ndo nyaya iripo. Hanzvadzi yenyu kwadokta takasvika tikanzi apiwa prescription yekuti atenge because zvikudzi ane low sperm count. Ndobva asiya kuramba anondituka every month anondirova kundirovera kuti anzoretere kuperiod. Saka inini ndobva ndaisa foniwo semukadzi in always hanzvadzi yangu dzinotoziva kuti ndotanga kutodefenda vakadzi ndisati ndatombodefenda ivo nyaya dzavo zvavanenge vachiitirana. So ndobva ndati imimi since I live far away from them ndikati foni manheru tichataura ndoda speakerphone. And then ndobva vese vanga vapo ndikabva ndaudza hanzvadzi yangu kuti iwe saka uri kuroverei mwana wevaridzi wakapiwa prescription yacho wakatenga here ukaitry? No, handina. Saka wakuda kupomera munhu mhosva iwe usina kumbotry kuti unoti one who has the problem here kana kuti hauna after having this prescription. And then ndobva azopedzisira azonotenga prescription iyeyi. Akanomboita kana 3 months murora ane nhumbu munhu akufara. Saka inini I think kuti even varume futi kana vatori nepride yekusada kunonorapa voda kuzotsvaga kana zvimagirlfriend zvinozovapa vana vasiri vavo futi. Zvimagirlfriend zvinoya nevana vake 3 memwana chomuti njowo wotona munhu achitonyehwaira kuti kwai my sons, my daughters, my what. Ivo zvatoita muroro anga ari right haienda chitombori problem yemukadzi. Muroro anga ari right uyo hanzvadzi yangu ndiye angatoriwo neproblem. Kozoyo ininiwo kwangu inini ndakarambana nemurume wangu kuti tine vana vedu takaita 3 vana. Then inini murume wangu akazondinyora izvozvi akaita 12 years nemukadzi wake havana kumboita kana mwana. Iye mukadzi kana usatomboitawo kana nhumbu zvaatomboti nhumbu. And then ndobva mukadzi azochiita paanogara torabana ndobva mukadzi asvikonoita mwana 1 kune the other guy wacho iyeye. Ini nemurume wangu ndobva taita vana vedu titori nevana vedu 2 vatinawo. Wokutanga atane 12 years titori nevana 2 mukadzi iye asi zvatakazongoita 1 iyeye nemurume wanga naye but ivo pachezvavo ropa ravo ranga risingaenderani. They are there, those cases. Ariko macases akadaro. Saka sometimes it's a whole lot of things zvinopinda panyaya idzi dzekusaita vana. Pamwe iropa risingapindira intinekazi futi Hold on, caller. I hate munhu ari kundisendera message achidandi kwai vanhu ngavandibate handitika unoda kundobatwa sei kuti ubatsire vanhu uya pano palive achidi zvinhu vanhu vanozoda kuseri sei unouya palive pana paufona pana pavanhu vozwa kuti vari kuindepi unogoda kuti vanhu vandidirect kwauri privately sei hanzvadzi inokigwaringa mirengi kudedzei nezita renyu hanzvadzi inokigwaringa imi muri munhu wechirume mukandisendera message apa kuti kwanzi vanhu ngavandibate kuseri munoda kuvadii kuseri uyai mufone apa zviri kuita vamwe apa mutaure kuti munobatsira vanhu sei. Hatidi kese kuti ndinozodirect vanhu kwamuri ina ndisiti munobatsira tida kuhwawo kuti munobatsira vanhu sei kana motiudza zvamunobatsira nazvo ndodirect vanhu kwamuri komosvika motivata neni kuti uite dai hazviiti. Hanimaona imi uyai pano palive musandisendera message padenga apo muchiti kwanzi vanhu ngavandibate kuseri hatidi izvozvo. Uyai pano mutauro kuti munovabatsira sei vanhu. Uyai pano enderai mberi koni. Nekadzi yangu takaita izvozvo nemurume wake so many years havana kumboita mwana asi kumboramba chete iye bvaatoregera nditi boyfriend kwakutobata murume wacho kwakutozonzwa kuti akarora futi umwe mukadzi vakatoita mwana futi. Saka zviri pakasiyana siyana even ropa renyu rinotadza kupindirana. It's not kuti ifault every time we know kuti zvinongodziye mukadzi
but it's not always mukadzi. Probably it's both of you, and sometimes it's even men, but the men have pride. True. Even I think that's what I can say. Yeah, powerful. Thank you very much, Kola. Thank you for uplifting fellow women. Maripano, but no, sometimes shunugona kubekutira parinya skupindra batista elsewhere. And thank you for kumira ne murora weni kushikira shaita. Thank you. Okay. All right. So, guys, isati tishona notukaishuka vanhu ngawaye kuseri muda kunosusunya vanhu kuseruku. Muda kunosusunya vanhu kuseruku. Muda kunosusunya vanhu kuseruku. Hakuna munhu anoya kuseri kutsatawa pano palive kuti kuseri kunoitwa nezvei. Toda kutanga taziva pano kuti pano pari kuitwa munoita nezvei kuseri kwacho ikoko. Tsatatumira vanhu ikoko. Vanhu vanouya votsusunyiwa ikoko. Handimoona. Vomotsusunya vanhu zvonzi kwaisi Meli vakati tinde kuna vaya ina hatidi izvozvo. Toda kuti mutange mauya pano. Ehe, mutaure panapa. Kuti munobatsira sei munoita nezvei kuseri uko. Then vanhu vanhu vachinzwa kuitira ramangwana. Handisi maona kuti vana kuzizoka chara taiwa ashua takazobatwa zvakadai nokuti munogona kususunya vanhu kuseri uko tisingazivi tangoraira vanhu kuseri uko hatidi izvozvo. Hatidi izvozvo. Right. Tanzwawo imwe kesi iyo handiti maona. Nekuti sometimes vanhu vanenge vasiri compatible and makesi akadaro akawanda ariko zveshua. Ariko makesi akadaro. Ariko makesi akadaro. And ladies needs to be educated about menopause. Tichadedza doctor vaya vachauya tichauya doctor tichavadedza vauye vagokudzidzisa izvo zvacho zvemenopause zvacho izvozvo. Asi vanhu vanoda kudzidziswa chiina imi handinongona warega kuinda woza kuti zvavo wasvikako. Pane zvinoda kudzidziswa here paya? Ameno pamenopause pane zvinodzidziswa here tivapindako kana kuti unongona apa ndo zvatove izvi wongotomwawo mukutura une mukutura kadai shoni wotongomwawo mukutura uchiraramba nemukutura uchikutura kana wapedza lulalula wokutura womwa mukutura uchikutura ndo zvandongosiya kuti zvoda kudzidzisa handizivi but kana zvida kudzidziswa tichabata doctor vauye pano vasitaura but handifungi kuti ilesisene kuti ingatoda kutoti vanhu vagare vachida kudzidziswa ini I don't think so because unongoona zvarega kuuya mwedzi wozwa kuti zvatoita hakuchina. Handiti maona. Right. Varipo here vamwe varikuda kutaura nyaya dzavoda kunzwa nyaya kutaura nyaya dzava patinzwe kuti musimudziranewo nemamwe masisters ukambopinda mazviri handitika ukazoitirwa zvako nyasha papamberi apa handiti ungo uplifta mweya weanother sister kuti ai ndakambenge ndiri ndakatawo my case was even worse ndakadai but ndakazodai ndikazosiya kana kuti ndikazodai kana ndikazodaiko zvino zvakadai just to uplift mumwe munhu. Handiti maona. Vanhu vanenge vapinda kumamenopause ikuku vanhu vanenge vapinda kumenopause vanomwa mushonga unonzi mukutura wechibhoyi kuita kuti vakuture vana baba vaya vanenge vachipinda umo because handiti tinoenda baba ya inobuda kana vanhu vakadzi vachisuka kuinda kumenstruation and what not. Saka kana usingasaindi hanzi masymptoms masymptoms. Okay, hanzo tiora saka tichati doctor vaningiri vacho vauye panapa tione tandi kudii but indangoti panapa guys takawanda tiri panapa takadai soka munoziva kuti chi muraendi kuze chinhu one pafair ava vana hide whatever that they are going through my guest side anditika hama dziri kunzi hama kumagatherings are we not the relative tiso mumafamilies tinawo macases akadaro anditika kana zvinogona kuita Alright, ndichaita kuti vauye doctor tichabata doctor ndoti doctor vauye pano vazokudzidzisa izvi zvemenopause zvezvizvo kuti zvinofamba sei kuti zvii zvinoitika ndichavakumbira then vouya asi naimi varume vanoendawo kumenopause varume vanoitawo menopause varume vanoitawo here menopause because inenge itopiki vakadzicheta here varume vanoitawo here menopause yacho handitoziviwo neida kutozonyatsa kunzwisisa chavakumbira doctor vauye doctor kungovaudza kuti musi wakati kana vari free futi zvino vari free vari kumba nema21 days asi doctor havaiti free manje vanogara vari pamacall out hanzi varume they do saka menopause varume inenge yakamira sei menopause yevanhu vechirume inenge yakamira sei
menopause dzacho dzevanhu vechirume dzakamira sei nekuti tinoziva kuti they don't menstruate saka menopause dzavo dzinofamba sei ivo varume vacho vaindepiko vaipana pavatitaurire zvinhu zvacho izvo toda madhokota nyaya dzacho dzonetsa idzi right so varipo here vamwe vachiri kuda kufona guys hanzi yes we have ed Sis Melly. What is ed? Ed as in ed chi ed ed what is ed? Gore rinotichadza igore rekudzidza chairo naiwe Joni Chunga ed chi chinonzi ed chi a drop in testosterone levels called erection dysfunction. Oh, okay. Ko kana muchiti kwa munozviita vanhurume ko inga zvidhara zvine va 200 years zvino 100 and something zvokubitisa wa vadhara re 90 years varinga ngojola zvana zvidikidiki chingodzi kwa mwana icho ndechemudhara uyu wani madhara chache dhara rapera basa rachembera radorobata mudonzvo rinotora chimwana parichito kumapostoro rotora mwana richitogara naye richitomitisa saka vanoita rini zvinhu izvi tichavanzwa kana dokta vachinge vauya ndichatobvunza chatogara ndakachengeta mubvunzo yoyi interesting comments chatobvunza dokta kana vachinge vauya kuti zvikwe izvo zviri kutaurwa apa izvi allright varipo here vamwe vari kuda kufana guys nyaya yedu tidzokere kutopic yanhasi variko here vamwe vari kusangana nazvizvo zvakasangana nakola zviya zviya hanzi vanoita wejongwe aiwa newerini machaida kutengesa zvimapiritsi hobhobho zvavanogadzira mazvimapiritsi zvichichi uko vachitengesera ruya kuti vasimbe vana mugondorosi vanongomwa vanhu vechirume vachingoti kuti vasimbe vanenge vasingadi varume vanongotenga zvimapiritsi aiwawo vanhu rume ndo vasina kana pressure naivo munyaradzi shoni munoitawo menopause munoitawo menopause vana mugondorosa vanhu vechirume handichimaona vanosama mazigaba ava vanenge vachimwa chimwa mazigaba vanhu vechirume ava vakadzi ndo vane dambudziko hombe animaona vakadzi ndo vane dambudziko rakakura animaona so hanzi sorry my husband called awaruzirira ramai mashu you have lost out anyway you have lost out do we have anybody else to call in achitaura nyaya yake tizwa kuti zviri kufamba sei so kana pasina I'll left to end the show animaona then chaita prophetess vati vanogona kunamatira zvichiita vane matestimonies akati I think it all depends nebelief yako guys if you believe anditika if you believe zvinhu zvinongokuitira belief but ukada kuenda chinoedza tanza atanisa nemaprofita because wakamboona muprofeti wefeki woenda kuna prophetess une mentality yekuti ndezvefeki hapana chinoshanda anditi just go there une mentality yekuti I want kuenda kune munhu waMwari tobatsirwa and then follow what she's going to tell you then you'll be okay animona you'll be okay antimona then kune vaya vanzi kwai uyai kuseri aiwa ndini kuseri musainda masvinzwa then kune vanhu machembere angachiti machembere muno mtu anoda kubatsira free choice ndeyako munhu kwawada kuinda machembere prophetess choice ndeyako guys kana panenge pasina munhu ari kufona andika kana pasina munhu ari kufona no don't end the show bring Diana to the hot city we want to hear about the big deal thief Bridget that's the problem now that's the problem Bridget mningina pfungwa dzako dzakazara makuhwa Diana aya akataura kuti she's a thief alright ramai mash you can call she's a thief kokuti zvinodzidza otiudza kuti yes she's a thief todzidzei hedu pazviri kuudzwa kuti munhu is a thief todzidzei pazviri ina handichadi zvimalive zvekuti vanhu vanenge vachingoita zvinhu zvisina punduso mukati
toda zvinhu zvinobatsira mumwe munhu panapa, zvinobatsira 1 or 2 people chete, mission accomplished. Zvokuouya panapa Diana wotaura kuti yes, she's a thief, she stole lipstick and put in her jacket and stole, she's not a big deal my foot. And then after that, so what? After that, and then what? Remember, you are waiting for your call. Number. You don't call on this number. The number that I've pinned. Call on the number that I have pinned. Drama muri wani muri kuripiwa kwa Ravenous uko mazivano drama. Muri kuripiwa kwa Ravenous drama riko kwa Rutendo Ravenous uko. Munori wani. Kwa Rutendo Ravenous uko riko drama munori wana stera ikuko. Ari kuita zvema drama zvisingaita, ari kufamba nemakuhwa ese munoona mawana ikoko. Anoona. Right. Hello. Sorry, wrong number. Kuangoti fonera zveongora sikapapi zvemimba iraundi wofona pafoni yatiri kushandisa live. I'm sorry, I forgot. Okay. I called the last number that rang you. All right. Right. You know, when you talk about the challenges of having a baby, it's very hard for people to understand. It's just like activity in someone's shoes who's got cancer, who suffers from any illness, because I don't know what it's like. People talk about these things, talk about it like some form of a curse, because yesterday Yuda was insulting me and telling me when I die, I'm going to have gonzo. And he's not the first person who said that to me. I started hearing this from a very young age, you know, from my own relatives, that if you die, you're going to have a gonzo if you don't have a child. And it was my own Romanian who came up with that, you know. And I was just like, why would anybody put that in your career? You know, because we don't know couch, you know. And it's an insult, you know. And when you have relatives like what I have, they're the most evil people on this planet. You are treated like you're not a human being. From the women's side, no one respects what you say. They treat you like you're a proper, you know, you've got, what's that called, that disease that people used to run away from? You know, the one that people used to fear in the old days, right? That one of those people. And it does hurt, because now I've learned something. You know, at first you try to get along with them, and you try to buy their love and affection. I don't give a fuck about them anymore, because they're the most evil people that I fucking know on this planet, right? And I'm not mincing my word. Most of them, I don't like them, I don't call them. I don't go to their houses. In the last years, I've been talking to all of them, right? Are you talking about your own relatives or the relatives of the way you are married? Yeah, my own relatives, my own relatives, my mother's family, my dad's family. Okay. All of them. Fuck you, fuckers. You know, since I've known them, they always make my life a misery, right? Remember that woman was talking about when you go to events or you're in a meeting with them, they start talking about their kids. The story of my life is they always do that. They basically try to isolate you in a room. They start asking each other. Like I had one of them say, this was at my cousin's funeral, you're in a room, you don't have a child, and someone saying to somebody else, when are you having your second child? You know, a grown-up woman, you think you have common sense, right? They don't ask you that. They don't ask someone else, oh, you should have another child, that one is grown, you know, and so forth. But they're not sensitive to your feelings. They treat you like you're some, you know, you're not a human being, and they think it's funny, and they think it's okay to talk down at you, you know, and have their kids disrespect you, stuff like that. Because they think having kids makes them better than you. Doesn't really, because most of them, they don't actually achieve that things. Apart from kids, they can't even compete with you. So what they do is they put the kids like, okay, because she doesn't have any kids, so we're better human beings. There's nothing in life that makes you a better person apart from you yourself. When you die, no one says that you had kids. But we all die and go 6 foot under. And no one will remember you and say, you know what, you had this. They'll remember the goodness about you.
Okay, so when I look at all this thing, I know for a fact over the years I've basically excluded myself from them, just to make myself happy and content, right? Because your relatives are your worst nightmare. Somehow you think sometimes you actually think maybe they're the ones who cursed you because somehow how do they know all this shit? You know, even if you go and say, you know, I'm going to get married to someone like they don't, then you're happy for them. But they never. My husband doesn't even care about these things. He's the one who always tells me, you know what, God gives kids, and it will happen one day. You know, we discussed it from day one. But I had a horrible boyfriend once for 8 years. When we went through the fertility thing, my doctor was like, "You're fertile. You this and that." And I went and told him because you know, in England, first of all, they give you a blood test to see if it's an egg. So when he came back, he was like, no, it's not. You're not the problem. And I said to him, no, I think I'm the problem. And then he went, no, bring your partner. I went with my ex-boyfriend. If you want to see a nightmare I suffered after that, he went and told his friend. I had women telling me, if I just go and have sex, if a man touches me like this, I get pregnant. Right? It's the most depressing thing you ever have to hear from another woman. Because they know what you're going through, so now they come and rub it in your face. You know, they could get pregnant and you can't get pregnant. So you end up not talking to those people. You choose. It's funny, but it's not like you're jealous of anyone. But when you're with friends and they don't have a child, you feel like, okay, we're fine. But when your friends have kids, it depends on how they treat you. Some are sensitive to you. So you end up feeling like, okay, am I less of a person because I've not had a child? You know, sometimes when someone, you know, I know people say to me, oh, I'm sorry, I'm pregnant. I'm like, where the fuck are you? You know? They tell you, or some people don't even tell you about their pregnancy, and then you just find out accidentally, you know, because they will tell everyone else, but they'll never tell you because they feel like, oh, you're going to feel, I don't know, in a way, but it's life. I can't do anything about it. I won't be able to do anything about it. It's only God knows why it happens. And, you know, but I'm not talking to any of those people anymore. I don't phone anyone in my family because they treat you like not a human being. You know, I do talk to people, but they're the worst of the kind to me. They're worse than what I experience from strangers, as far as I'm concerned, because, you know, I've experienced it for my life, for my relatives, you know. So there's no point of talking about these things unless if you are going through it. And I've seen women who talk to me and say, you know what, when someone says that to me, it hurts me because I don't have a child either. It's like a hidden secret amongst women, right? Someone knows. I know someone who calls themselves Mainingi, but they don't even have a child. Because if it came out to the open, people would start telling them, oh, because you have a child, and so forth, right? But you know what? It doesn't make you less of a mother, because the same feelings you have, you want to protect a stranger's child. I've seen people with kids who treat them like rubbish, who don't even care about them when they get to a certain age, but they're mothers. What matters to them is their mother, but they don't give their children that loving that you could be able to give that child. They're still good mothers. What is the difference between you and I? That you brought something in this world and you still don't even fight it at all. That child would just grow up to be a miserable person because of the structure you've given them. Well, there's someone who said to me, if you have a child, what would you do? Of course I would. My child would be the most, you know, look out in the world. It would be a gift. And I wouldn't let anything happen to it. But some people have kids there and will insult me. But when you see how they treat the same kids that they say we had, they don't even like you or even think, okay, I'm going to have a child now. You know, the government takes care of those kids. The government in this country gives them benefits and everything else. But on their own, the reason why they had those kids, they don't even,
that live, swallow. But I'm not being jealous. Please, guys, don't get me wrong. But I'm just looking at it in two different ways. To be a mother, you have to be a mother who loves and protect your child no matter what. And I'm sorry, I wouldn't call my mother a mother either. Because most of the time she's the one who's supposed to protect me or respect me as the oldest child, but she doesn't. So we've all got different things in our lives that we suffer from and challenges that we don't show you. But we have got horrible parents out there who do the worst to their kids. So it's not like we didn't come from parents. We did come from a parent. But I wish if I was never had those parents that I have. Okay? So, there you go. That's about it for now. Thank you. Thank you very much, Rama, and stay strong. Okay, thank you. Right, and I have another comment, Panapanzi. Sis Melly, I'm a living testimony. I've been called names by my own relatives, people from my mother's side, where I grew up, people from where I grew up, people I have been looking after, people who still want my help as of today, but pandoramba kuvabatsira pandinoburutsirwa magara moyo ekusazvara. I am on my 30s 2 weeks ago. Ndakatukwa but kusazvara nemwana wamainini andaigara naye, but the good thing is I keep my life private and I'm actually 8 months pregnant and none of my relatives knows about it. What a blessing. Wow. Bless you, Kola. Bless you, Kola. At least Angie, at least. Yeah. So guys, you see, I wish we can just stop, this name callings, guys, put it no to Zavani, and things like that. You see, and even the relatives, in case you've got a makoti wako, murora wako, who's in the same situation, ingozvitora kuti kodenda ndiri inini, tongoti pamwe kana kuti murume arikugara nemukadzi wake, please tutai vakadzi venyu fairly, handitika garai pasi mumbozviongorora uzive kuti chinonzi kama ichi chiriko pafeya chiriko, tingachiramba tikadibari chiriko, chingozvitora kuti mukadzi wangu ndizvo kana watozviziva ndozvitoripo, rather kumutomutobudira pachina tainini handichani motosiyana motoparadzana ipapo than kuti wonobuda kunze chinotsvagara nevamwe vanhu vanenge vaine vachitoda kuti uzodai because of hamuzivi the impact varume, the impact that it has on the women, the impact that it has on your wives. That's why you go and do this. They might ziva, they might move the impact you were going to stop. But anyway, hamuna moyo. A lot of you hamuna moyo. Antika. A lot of you amutorina moyo. Saka kwamuri mimi nobody can stop reggae. But mind you, zvinogona kungoitika family kwenyu zvinogona kungoitika kumwe zvinogona kungoitika kuno mumwe ari so close kwauri. That's when you start to realize and to think kuti zvandaitira uya ndakuzviitirwa izvi. Antimuona. Right. Toda kumbodiscussa guys yevarume vanotora vana vachienda navo kumahure kunointrodusa vana vavo vemumba vachienda kunointrodusa vana kumahure kuenda nehure kunotora mwana kwanonomutora ujoki toda kumboidiscussa iyoyi. Toda kumbonyatsokuisa kuti munhu unenge akakwana here muzati kuna mwana unonyatoshandiswa munhu anotori nezimwe kushandiswa momoza mweya muneza mweya zvainoita munoziya munoziya mweya mweya zvainoita. Alright, iri kuuya topic handika pachina the person who was trying to call achiri kufona here, but medzisiro yacho hapana chinobuda. Munovatuta mugwenda navo mugoza dai haumutsiure mangwana unoenda nayo chimungu achiona mahore sachi mangwana paanopinda kutaka kuzviita iye haumutsiure anokuitira the same thing. Unonditsiura chiwe iwe wainitadza zvakadai yo unanhingi life. Right, aripo here munhu ndo ari kufona anga achida namba ya achiri kufona here kana kuti dzimwe ndechizongotaura wangu based on my ID andinowana kuseri uko kunzengenzenge uko my ID aya
ndongozotorawo ipapo nyaya idzi tobva tangodzitena into a life thing handitika. So dzimwe dzinenge dzine magesi adzowo dzouyawo nemagesi adzo, dzimwe dzinenge dzisina tongodziperepeta pano tichionesana kuti zvinofamba sei. Guys, kana pasisina ka stay safe, musakangane kugeza maoko. Corona virus is real. COVID-19. Oh, so we've got another caller calling. Hello, sister. Hello. How are you? How are you? I'm good. Sis Melly, like Hello? Yes, we can hear you. Okay, I have a very, very good friend of mine. Pinga home marriage and they didn't list in any as so apparently it was surgery at 40 years. Akatongosvira kuti izvoni zvemurume zvaramba zvaramba. She actually adopted a baby and mwana wake iko zvino izvi and akazvira kuti I'm a single mother, I'll stay with my baby. Saka like I know kuti there is stigma out there, but nyaya yekushaya mwana, there are a lot of babies that are dying to hear parents. There are a lot of babies out there vanozvarwa nemapenzi vasingatombodeserve kuita vana. But ukatora mwana webenzi azopengi here ari mumaoko mako. I don't know. Anogopenga sei. Mwana children learn what they live. Okay. Some children just out there looking for love and that's all they need. And futhi kwawako umwana anokupengera wani. No, I'm just saying, I just want to show my mental illness. Is it's genetic. Those are the no, but you can almost figure out what you want to give a baby a life, you can do it. Okay. And the panel, like in the system, 7 years, like people would talk, yes. But after that, after 7 years of marriage, so sometimes it's just a delay. True. So guys, it's just that it's hard. And there are a lot of options, like even put a surrogate. You can get a surrogate mother, you can, like there's a lot of options. But my body people, they have these beliefs, but there's a lot of options out there and people should be open to that. Yeah, I hear you. But I think I know, but Marati is on us. That's on that kind of blessing. There's always options. And the humiliation and all the people are just so heartless. I mean, which post was that? People are just so heartless. Who says things like that? Diana idaro naimi munhu wechirume. Murume. Naimi. Shoo. This is just, there's options out there. People should look for other options. Maybe which is fine. But can Murume, I hope and I wish kuti macases essay edu ainde paari munhu iye anotaura zvinhu zvakadaro achidzarura mai zvinhu zvakadaro. Did she ask for it? Oh yeah. Did she ask for it? Dei maproblems edu ese akatukwa kanonzi paari njo kuti anyatsokufila stupid yemunhu. People have got their own reasons and some are mistakes that yes, people have done in their past. Do you need to be done with your mistakes? Do you need to live being reminded of those mistakes? No.
vakawandisa a lot have done these abortions in the past, but they were able to have their own kids in the future. So I don't see why people should judge. You know, I hate somebody who keeps, talking about, past year somebody else, because we all have our own pasts, right? We all have our nasty pasts. And we saw, this one is just an example that I'm giving. This, we also, I love Chiedza do very much. We saw at some point she had a breakdown, and she was doing all these things. And then whenever she says something that I don't like, reminder about what happened last year. Come on, guys. Hey, we should talk about her now. And the future does not, the what do you call it? The past does not define who you are, but the present defines who you are. And it's much water. And you find with some other ladies could never cut them my pictures, my screenshots right now. My phone my screenshots. Example because I know she's a free spirit. And a breakdown yake and could never cut my pictures. You are my phone. It was the past, but how is she now? How is she now? What matters the most? And what is she doing now? And how is she now? And if we want to ask Jesus fair by the time when she had that breakdown, Diana kamboenda kanomuchaga kunomuvunza and are you okay? Could maybe she was going through some stuff. Are you okay, my sister? Are you fine? Akuna, you might find it maybe 1, 2, 3, but the rest, I'm going busy with my screenshots. And the past determines the future. I'm not determined by my past. I'm not determined by my past. I am determined by my present. I'm determined by my present, not my past. And one, because the past is past. That's why it's the past. It's called the X. Zvakashakafana kuti ex munhu, ex chikomba, ex husband, ex chi, and one ex kuda kuti kumarara uko ndoka zvakugara uko kuchina uko handika. But iko zvino izvi, what are you doing? Kana ndakanga ndiri mu abusive relationship, kana kuti ndave ndiri munhu aituka vanhu achiro vanhu, ndoramba ndichingodzwa nezvazvo kunzi hey ukazodai ko iwonaika zvakanaka zvandiri kuita izvozvi. Why do you have to keep reminding me about we all have a past. Stop this discrimination. It's so wrong. So bad because so do you really have to keep hitting on that? Like when someone is down, why do we have to keep punching them? They're actually down already. Actually, anyway, we are not discussing Chiedza. We're not talking about Chiedza. It's just that comments and give her as an example, right? She's so intelligent. She's very, very intelligent. Chiedza is so intelligent. But we all have that moment when we break down. And we always have that moment, all of us. But it depends to break down and how you handle it. Breakdowns and you can have a breakdown and then you decide, you know what, let me just get off Facebook, right? No, I'm in a foreign land. Breakdown, let me just go. You see? But I couldn't breakdown and I couldn't understand past up. Kanaripo asina chitema anononga dombo akati inda nonga dombo iri ndakutema munhu wokutanga Diana. Let no that person with no sin cast the first stone tigotangira ipapo. Anozvitina ndina chivi Diana. Muna zvakatinyanyisa kutokurisa zvekuti tikazvinzwa tinovhunduka nekushama, but it's just that people they don't know about it. And let us see a mentality to I hate him and I don't remind about my past. And because I no longer live in that. And I'm living in the present and I'm living for my future. Stop telling me about my past because I already know it. It's a deleted chapter. I can't delete it.
kusanditaurire ende ukatouya ndinotokudza kuti ndinotokublokera izvozvo. Why are you bringing that past? Kuda kuti ndidii nayo? Don't you know kuti uri kundirimainda zvinhu zvandakaita zvandaiita ini zvandoziva. Akuya kukuti ndatadza kuita nhumbu wakumuti because nhumbu dzawakabvisa so wati zvichachinjika here handi zvakaita kare. What's the way forward? People want to know how they can get help. People want to know how they can move on from that thing they have yekudiscriminate yekutukwa yekudi. It is sensitive. At one point even with my friends vasina vana unoshaya kuti zvani chero ukaita nhumbu yako womudza ukaita baby shower yako womudza here probably feels left out. Ukamuinvite futhi you think that maybe she feels good. Like it's hard. But people just need to know how to deal with that and know how Mongabo feels about it. True. Because like even if I go back to like Munano could say correct in the adult Mana, this. Oh my goodness, people should stop this. People should stop. People should stop. In the country, I said, because mom got out of Tananga. Because so why should they even bother? Don't know where to look for their father. Whenever what is in the name? It's just a name. It's just a name. What's in there? It's just a name. Come on. Really? It's just a name. Hapana kana chimbo ingori zita chete. People should just people they say True. But aiwa hakuna tikadzinziwaridze inhamo patebhuru apa tidziwaridze nhamo patebhuru apa raitina kunzi chinonga iri nani unonononga yako kuti ndipe yangu nhamo ndaijaira iye uya ndigoni. Thank you very much, Sisi, for the encouragement. Thank you. Thank you very much. All right, bye-bye. Bless you. Hey, she's absolutely chokwadi. Come on. People should stop it. Zvokuda kuramba ngoti paya akazodai. Nai Jesu. Yesu. Saka munhu ungoramba chingorarama chingorimaindwa nekusingaperi naini. Kumbotarisai ukazvinhu zviripo zvinhu zvakanaka zviri kuitwa nemunhu iye hakuna munhu anozvitaura. Vamwe they are just like kuti hakuna munhu anenge achifumura nyaya dzavo. Saka vachiita mirizika nekumirizika vachida kumira mberi kutaura nyaya dzevamwe nokuti ivo dzavo hadzina munhu anenge achifumura chete. Ati hakuna asina pasti pafe hakuna asina. Tiwaridzirani panapa tichikuzana kuti hatipotaurai zvatakaita kudhara. Munoseka mumwe mukati iwe here chaichai iwe munhu akadai so vakanyarira vai vari kumaterezi vachitaura vachikudza nyaya dziri shocking handichimaona. Saka ngatisiye nementality yakangodaro so tivediwe timboita zvinhu zvokutika I don't know. Amen. But anyway hatingaudzane zvokuita munhu anongoita inomufaira. No one can stop reggae. Anditi. So guys, thank you very much for being here, guys. Bring a topic tiripo iko zvinezvi tiripo tiriti mwana first date net 20 more days tiripo takangoti bring those topics guys. Uya nenyaya yako, bring that topic. Uya titaure nezvazvo. Uyai titaure nezvazvo. Pane dzimwe dziripo dzakauya nevauyaridzi vadzo. Uyai tidzitaure musatye. Come and vent out. Come, let us talk about it. Let us help one another. Kana tikwanisa kubatsirana. Kana tisingakwanisiwo, just pouring out your heart to somebody else, to people. Handika, that doesn't know you. Zvinokubatsira. Because unengori pafona pachifona, no one will ever know kuti ndiani. Inani moni zati nyaya dzevani dzidzi. Handitaura zvine animona tinongosvitara pana unless zvokuti tikubatsirana ini neafona wacho zvapera zvokuti vanhu vazokuudza kuti ndiani uyazodairera unless munhu ati aiwa me I don't want to come as I did. I want to come as I am. Yes, that way ndo patinoti uchu. But kana wangoti I want to remain anonymous, you remain anonymous till Sis Melly's diaries yaparara kana kuti yapera. Handitika. So yeah guys, kana pasina bring those topics uyaitaura nezvazvo zvakawanda zvoda kutorika kunze uko. Hanzi our next topic iri kutevera. Pamunenge muchidanana nemurume wemunhu kusvika pakutoita mimba kuita vana girlfriends munenge musingazvizivi here
kana kuti mnane mukadzi kana kuti munenge muchiziva munenge muchinyepera kudzungaira muimba yeraundi mozoda kuti kwai ndakanyepekwa. Ndo next topic yedu. Saka I hope kuti haidari kuti guest andiuza nyaya yayo iyi achabvuma kuuya asitaura nyaya yake pano anditika kuti nyaya yake yakafamba sei kusvika pakutoti anzi ndakanounganidzigwa nehama ndikadobhisigwa mari kusingadoziziva atozobhisigwa something ndopozoziva kuti kuna maikuru varipo. I don't know. Indinongoisira maoko menyu still kuti zviri kufamba sei guys. Thank you very much for being here guys. Don't forget kuti kurodhuko musaenda kusukudiwa vanhu kurodhuko masoja ari kurova vanhu magaro nemboma ende zvakare kana mabuda mutoilet please wash your hands 20 seconds anditika nesipo 20 seconds muchisuka maoko enyu anda musada kungofamba famba muchingodidididi toda kuzama kureduce this corona iyi toda kuzama kureduce this corona iyi anditika garai mudzimba for now. Let's stay indoors. Anditika tione kuti magovernment ari kutibatsira sei. Kana zvekuti unopinda mutoilet nefoni yako wapedza yogeza maoko ako ko foni yako yageza here chitora sanitizer yaudire pamusoro pefoni apa wopukuta foni yako because inogona kutouya ikutove iyo inokuvigira iyo virus iri kwairi riri mumhepo handichimaona rapinda kapa iwageza yasara pafoni apa mutoilet chimomo wotora foni yako anditi hello uchisa kumeso hello tozokona kukoshora handimazviona. So atidi izvozvo tida kungoti chirwere mwari paanochibvisa tinge takakwanisa zvatiri takadai so handimaona. Zvakare mirai ndikuze kune vaya vasati vabhadhira mari dzerendi aiwa musanetseke zvenyu unongofonera mapurisa handiri kuona kuti lenhodho akunetsa wotaura kuti kune munhu ari kungokoshora ari kukoshora sereka achingofamba mapurisa anobva atouya ipapo bva tovatora lenhodhi onovaisa kukwarantini handika onovharwa kukwarantini 14 days iwe chitsvaka mari yerendi handimazviona. Saka musanyanya kuwara sereka kuona vanyanya kupresa lenhodhi achiti mari fonera mapurisa kune munhu ari kukoshora kungotenderera pasha apa mapurisa anobva atouya nedhifenda ototakura vanhu uyawe lenhodhi navo kukwarantini handitika uchidzimbisa nyaya dzako handika zvatangotiudzani pana patibatsirana handika. Stay blessed guys, stay safe guys. I love you all and COVID-19 is real guys, it's real. Iriko, it has come, I don't know to do what, but iripo zvechokwadi, it's there. Please stay indoors for now. Handika, bless you. I love you all. Till next time.